Comrade Signal Geza azobuda panapa akauza vakomana ve the regime kuti aiwa they must know that kuti aiwa the liberating signal aiwa iri kufana kuya from Geza aiwa iri on its way. Sanapita mashoko anobuda achitaugwa panapa aiwa in an undisclosed location. Iri kushowa panapa in a video through Nox Chivero. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa Sabc TV mupeva na urawa nobuda nyara vachiti. Speaking from an undisclosed location in an amateur video recording, the spokesman for the group, Nox Chivero, stated, in quotes, "Let me assure you that the liberating signal from Geza is coming very soon. As you will appreciate, this is a mammoth task because this is a people's project. It's not an individual's project. So you appreciate what we are planning against and what we are fighting against. We are fighting against a vicious enemy who has no respect for human beings." Comrade Geza was actually followed by 10 different units of assassins to shoot at first sight without the option of arrest and giving the reason that he resisted arrest, that's why we shot him. Ndomashwa nomuda chitogwa panapa navakomana ari kupublishwa nevakomana veTech Mag vachiti aiwa panguva ino yazi the regime aiwa iri vicious ende haitombori neine kuti macitizens azodai kana kuti azodii. Panapa vari vachiti izvi zviri citizen based, zvinhu zvevanhu panapa zviri kumobilizwa nevanhu vachiti aiwa tiri kuuya panapa tienda against the regime. The signal, people do not really know kuti the signal yacho inenge iri comprised of what, but they are just being assured panapa Nox Chivero kuti aiwa the signal is coming. Mashoko atiri kuona panapa tiona Geza ari kutaugwa Nox Chivero achinzi aiwa panguva inoi ari kuda kutoassassinatwa chaiko panapa ari onto hiding, hazizikanwa kuti ari kupi. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vabvina comment section medu mutidze mafungiro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.